Iwe, ndiri grade 2 B here unobvunza kudaro. Iwe, zvinotengwa nemari. Handisi grade 2 B. Une mari here. Wakaiwana kupi mari yacho? Mukabvunza mukadzi mukuru wakaita seni kuti mari wakaona. Ndakamhanya. Ndanzwa nobhadhara zvikweleti zvako. Sekumhanya kwandakaita kusvika tane vana 5. Ino wakundikonewa manje. Kuti unini? Wakuzondikonewa manje. Usaba akasirias kasina basa ka. Iwe, ndini musoro wemba inini. Ini ndiri Bareta. Bareta kuchasei kwacho. Welcome to luxurious lesson ventures. Mining, zveluxury taura indazvijaira zvinhu. Ndipewo presidential seat, 7 seat. Yes, 7 seat. Mama ndipewo mubhedha. Ndazwa nekurare pasi. Pamapuwe, kurare pazvidhina. Ndakagomba kwamai yangu ini ndine mukaka kudai. Ndichifunga kuti ndiri kuende muKenani. Magipi kudai. Izvi ndapuwa. Ndipe iri. Iyo ndikwane ndiro. Taura zvawafambira kutotaura zvisina basa zvakutaura izvi. Pay by card. Munongotepa kudai. I don't know about pin. Mubed, headboard. Pakasara chinjisa ima kitchen. Alright, Judy. Bani relation. Cha first varumana. Mai vyo ntoma mukati mangu. Utoma mukati mangu azina kutoma riyo. Mine nikasikirai. Ivi mirezva muri kuita iwo wapiwa nani mari iyoyo? Ndabvunza ndikati pay nyaka kumopinda rini. Maita basa mama zvinenge zvaita. Thank you. Ndabvunza ndikati Mai vyo nashona zvakuita. Pay nyaka makati yaka kumopinda rini 3 months ago. Ndikabvunza kuti card renyu riri mukati rakabiwa. Waona kubikati? Kumbabva yakaba card renyu ndo kwandaenda ine ndasiya ndaipukanya pa Green Croft apo. Endai pa General. Mai vai. Iri musi ai. Kukarema nevanhu. Ndamukwadza ari musi ai izvo zvizvo. Musi ai. Ari kudai. Ukuzitakura vaga zvinhu zvakatengera. Anotakura zvinhu zvakadai. Usashupika akoba. Pamba panga ari kugara ndo panda akugara unosvika uchindoona pa Green Croft. Don't worry.